Mukomana KC uyo kushaikira ku UK hasati avigwa nanhasi after almost 2 months dzese nyaya iri kunze mudzimai ari kuramba nemapepa hasi kufambira nyaya dzacho nenzira yakanaka nekuti ari kuti family inofanira kumutengerawo pake pekuti azovigwa mushure mekunge afa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tisakanga mwe zvakare Zim Novel Narratives hande ikoko tinoona manovels edu. Alright guys, so KC akashaika muhotel zvatinoziva tese ndokubva akashaika zvakare allegedly achinzi aenda out there namabhishu. Anyway, yanga isiri nyaya zvakanyanya because mukomana anga arambana naBeverly hanyani, asi iko zvino since musikana Bev ari iye ari next of kin ndiye anofanira kufambira mapepa ku the coroner's office nemama documents ndiye akamabata. So ari kuti iye kuti ndifambire nyaya idzi zvese zvifambe zvakanaka ndinoda kuti mutsvage a second plot that you are going to buy so that I get buried kana ndichinge ndafa. So ari kuti iye second plot yeburial iyi inofanira kuva iri next to KC. So family yati haikwanisi kuita izvozvo and iye insista kuti kana nguva yake yakwana ari kuda kuvigwa paside naKC, saka guva racho ngarigare ratengwa izvezvi. Brother yacho yakaedza kumirira kuti zvifambe zvakanaka but akazosvika pakuti aiwa bodo ini regai ndidzokere kubasa. So akadzokera kubasa kwake and nanhasi ichingori deadlock. Family yatambura zvikuru nekuti hapana mapepa ari kufamba. Recently someone came in akamboedza kunyora an open letter to Beverly. Nana Mandla vakataura kuti aiwa Beverly chidzora moyo, mukomana anogona kuva kaukanganisira but zvawakuita izvi kumupanisha hauchapanishi munhu akafa hana chaanoziva, wakupanisha nemhuri yake, chirega kudaro. So family zvakare iri kuti iyo they've spent more than £2,000 kuti vabhadhare mochari pamwe chete nemafuneral related costs, but chiri kuitika ndechekuti musikana haasi kuda kuacta. So final conclusion iri kuti mukomana anogona kuita a pauper's burial. Munoona iya yekungokandwa iyaya yekunzi unenge washayirwa hama dzako mongonokandwa mune rimwe zimugodhi kana kuti munopiswa kana kuti munoitwa sei, ndo maburial acho iwayo, the pauper's burial. It is cheaper, yes, it is arranged by the government, but inonetsa ndechototi hamuzowaniwo kuviga munhu wenyu nenzira dzedu dzechinyakare uye zvinetsika dzedu nemagariro omukati. So family statement regarding the burial for Kudzai KC Chipadza. Dear friends and family and well wishers, we extend our sincere gratitude to all who have offered their support, prayers and presence during this difficult time as we mourn the loss of our beloved Kudzai KC Chipadza. We regret to inform you that we are unable to proceed with my burial arrangements angaripo for the 4th of July due to unforeseen circumstances beyond our control. We will advise you as soon as new funeral arrangements are made. So from 4 July to present still hapana zvatirofamba. We kindly ask for your prayers as well as privacy as we come to terms with our loss. Pamwe pacho unotoona kuti panotoda zvemutemo chaizvo. Unotaura kuti at least munhu ngaiwe buried within 30 days of death, kwete kuti munhu achovhe makore akadaro zvokwadi. Makore 2 months munhu akashaika ari mumafiriji, aiwa guys hazvizofambi zvakanaka unless kana maybe waita zvokuurawa zvokupondewa zvine zvichida ma-investigations of crime and all that. Anyone with family disputes must solve these disputes after burial. So both parties vanga va-agree on the 4th as the burial date and vekwa Chipadza vakatopa burial notice, but Beverly akabva ngochinja ma-goalpost. Iko zvino kune ma-funeral costs, coroner's costs, legal costs, memorial events, icho chitunhawo guys chichidawo kubhadharwa storage. Hamuoni kuti zvakubva zvaramba zvongodhura. Yes, she's the one recognized by authorities. So kana chero mai vake vakauya vakapenga vakadii next of kin iyeye akanyogwa kumaofisi ndiye anofanira kusaina, ndiye ane power of attorney. A closer look to the story inoratidza kuti pane kabitterness karipo. Maybe mudzimai Beverly ari kutoratidza kuti family iyi ari kuda kuipfidzisa zvisinei naKC since KC yazvifira hake, but maybe akarwadziswa nemhuri iyi and ari kuda kuvaratidza kuti ndiye akachibata kuti chimuti. Unotoona kuti vanhu vanenge vakukonzeresa pain uri mumarriage wobva watoti right guys, iko zvino ndini ndachibata, muchandinamata mugondikumbira ruregerero. Even if you start muchitoshauta kuti uchaburi
kuburitsa body iyoyo motozoona kuti aiwa timu rangu ka handisi kutomboita izvozvozvo, vanhu vopedzisira vaita humble and they need to come back to the drawing board. Even if vakatsamwisana vakarwadzisana pakaitikana mapain nemaexchange akasiyana siyana uye nyaya yekutanga ex nezvimwe zvakadaro, I think it is time for them to sit down as a family and decide what is good for the body ya KC. Uye fact yekuti pane vana vakazvarwa between these two families, Beverly chero akavabhita akazvarira KC vana va they still need their relatives, so iye akabvaita zvinhu zvakadai, so zvinozokanganisa vana nehama dzavo. Sometimes you just have to let go and let God deal with it. At the end of the day, he is still dead. Sisi Bev vane bitterness, havana kana zvimwe vari kungoda kupfidzisa mhuri iyo chete chete. Otherwise hatori neine chitunha, angatanga here kutsvaka kuti ndida kuzovigwa pasaidi pemurume, murume akakuramba ari mupenyu unoda kuvigwa pasaidi pake mafa. Mufunga kuti kana muri mabhonzo ndo pamuchaita discussion here yekudzokerana. It also depends what KC was telling Beverly. Varume vanofarisaka, but why is she doing this wrong? So maybe musikana akaudzwa kuti maybe even in death we are going to lie next to each other. Well, that can be solved. Ngaachingotenga makuva acho side by side kana kutenga double story reguva zvinotongowonawo zvinobva zvangofambawo zvakanaka. Pambacho motozoona kuti mufuye ndofunga anga asiri wrong kubva pamunhu uyu manini unorwadziwa nechitunha shuwa kungoviga musara mosetla masikozi enyu moga. Maybe mukomana akatoiutritwa ari mupenyu, zvino kana ukoiutritwa nechitunha chake guys pakaoma. Anyway guys, tichinovhara nyaya yedu, let's not underestimate the need to bring closure to divorce cases. People want to show up when you are dead and take over what they neglected chiri chipenyu. Kukungoviga mufi mozoita drama munhu azorora shows the kind of people we are now. We are angry, we are disrespectful to the dead, tiri selfish, takazara drama. As Africans we should just turn a corner and have respect for the dead man. Bury the man, he's dead, he's not a bargaining chip. It may be cheaper to get the plot next to him. So zvaita kuti family ite burial and then votanga kudila one grief, because right now they are dealing with anger. Beverly ana hama here, Beverly de hama dzake dzauya ka dzamugadza pasi dzati mainini tiregai kudai, pane kuti tita another day another you toti tiri kuchema mufi, toti tiri kuchema behavior ya Beverly asingadi kuti afambire mapepa. Alright, kana asingadi kufambira namapepa ngaangoburitsa mapepa opa brother yacho vofamba vose kana whatever it is. Regai tivhare nelegal advice to all the Zimbabweans in the UK. The law in the UK regarding power of attorney and next of kin is not flimsy and flexible like that of Zimbabwe. There is no room for the sub-book or chief or police can sign as witnesses that you know each other or otherwise. Always have two contacts listed as your next of kin if allowed. One from your family and your spouse if married. It will save you from a lot of problems in the future. Once your divorce or living circumstances changes, immediately update or change those details. If for an unfortunate reason you become incapacitated without having signed a power of attorney document, your spouse may not be able to use money in your bank to help you with things like hospital bills or even pay household bills without consent of the court. If they do, they may be arrested. It's that serious. Saka vedwe guys, gadzirisana ku UK ikoko murave rave zvinhu zvemutemo izvo, musangofunga kutoti heye ndozoenda kwa commissioner of odds zvatoita ku Zimbabwe tongomanya kwa commissioner ndonosaina affidavit. Pamwe pacho hapadi affidavit ani murikuwa inyika huru, nyika dzakwini ndidzo dzakatigadzirira mitemo yese yatiri kushandisa iyi. Mukomana asi kuzopinda muguva kusvika Beverly awana zvaari kuda, dei family yachingomupa for peace sake man, zvibve zvangodarika. Kana muchinge vangopedza naBeverly aiwa chero kuzovharisa ukama hwacho zvinenge zvangobvumirwa. Thank you so much for watching and please do leave your comments panyaya.